News Live. Today it's a Wednesday, the 12th of June. Panapti vagari vemunyika yeZimbabwe mugare mune information yezvese zvinenge zvichiitika maidu munyika yeZimbabwe kuti musasara kumasure. Saka muZimbabwe muzora nhasi tauya tine nhau iri very controversial, nhau yanetsa vanhu vazhinji munyika yeZimbabwe nekuda kwepolitical instability kuitika munyika yedu yenyika yeZimbabwe uye nezviri kuitika mubato reZanu PF. Nokuti tinoona kuti mubepa nhau reZim munoriza bepa nhau reZim bepa nhau rinotepfenyura rinopa nhau dziri legit. Vanonyora vachiti things fall apart in mnangagwaZim PF party. Zvinoratidza kuti mumnangagwaZim PF party moita madivisions, moita vanhu vanogunun'una, vamwe vachiita kuti matova nemafactions, kuti kune vanomwe vanhu vari kusapota idi Mnangagwa, vamwe vanhu vari kusapota VP Chiwenga, vamwe vanhu vachiendawo nedivi ravo rana Mutsvangwa. Muri Zimbabwe hazvinyanya kutombomira mushe. Ndoda kuti tichitaura nhau dzichibuda semuZim tinoona kuti muZim vanouya vachiexposa zvese. Noda kuti vane masources avo pavawana nhau idzi dzichiratidza kuti mune mapower struggles ari kuitika mubato reZanu PF. Tinoona kuti vanonyora vachiti sources within the party sources within the party have hinted a deep-rooted conflict that threaten to tear apart the very foundation on which ZANU PF was built. The economic turmoil faced by Zimbabwe has only added fuel to the fire, exacerbating existing tensions and creating an environment ripe for dissent and discord. Satukona kuti vari kuti munyika yeZimbabwe muZanu PF maita kuti pane ma-events akaitika recently aita kuti pachinyatso kuzoonekwa kuitika kuti pane meeting yakaitwa nemusi weMonday, meeting yakaitwa nema-members nepolitburo yeZanu PF. Nokuti panyorwa pachinzi a ZANU PF source on Monday said we are at a critical juncture in the history of our party, facing challenges that demand unity and resolve. The state of the party is under strain and we must address these internal fissures before they widen beyond repair. The mention of the international affairs on the meeting's agenda only serves to underscore the extent to which external pressures compounding ZANU PF's internal struggles. Zvinonzi pane internal struggles ari kuitika munyika mubato reZANU PF ari kunzi ari kutoda immediate kuti aresolve, akasangoresolvewa chete anenge asikachatokwanisi kuzoresolvika. Anoda kuti pane zvinhu zviri kunzi zviri kuitika munyika yeZimbabwe, vazhinji muri kuzviona zviri kuitika munyika yeZimbabwe, kunyanya the controversial businessman Wikino Chivayo. Nokuda kwokuti Wikino Chivayo ari kuassociata nemutungamiri wenyika vaEmmerson Damudzo Mnangagwa, zvaita kuti sezvamunoziva kuti pane audio yakalika Wikino Chivayo apo paaitaura achiti inini ndini the right hand man womutungamiri wenyika, ndiri the right hand man waidi Mnangagwa, kuti madecisions ndini ndinotomameka. Ndikamuudza kuti toda kuti tite chakati hambopikise. Noda kuti idi Mnangagwa anotomutrita as a son. Noda kuti Wikino Chivayo anotozvibhosta achiti vakomana isusu tinoinvolvewa mumatenders multi-millions anoratidza kuti munyika yeZimbabwe muri kuswandiwa maresources. Saka involvement yaWikino Chivayo yabva yaita kuti eliminate the two deputy presidents VP Chiwenga naMuhadhi. Vabva vaita kuti vabva vaeliminatiwa zvoti vanhu vatozviona kuti vaviri havatoeliminatiwa. Noda kuti Wikino Chivayo haana chigaro muparliament, Wikino Chivayo haana chigaro muZANU PF, asi ari kuinvolvewa muna idi Mnangagwa. Takaona kuti kutangira kubva paZVAITF takaona kuti muna April the deputies havana kufara vachino paZVAITF. Mutungamiri wenyika vaidi Mnangagwa vanoonekwa vachinopresenta the ZVAITF kuna President William Ruto havana Wikino Chivayo, but madeputies asipo, zvakaita kuti vaone kuti apa zvinhu hazvisina kumira mushe. Tinoona futi pane chiti controversial Wikino Chivayo aivepo achitoakambana idi Mnangagwa kuti akwanise kutono plane yake aenda kuSouth Korea. Izvi zviitiko zviri kuratidza muZANU PF vakuona kuti pane zvimwe zvinhu zviri kuitika kuti Wikino Chivayo akuinvolve. Amene kuti is campaigning for something or what else, we don't know, but my occurrence ari ngoitika mubato reZANU PF. And then the other issue inawo the third term bid iyo iri kuonekwa kuti pane zvinenge zviri kuda kuita. Nokuti tinoona kuti pane mapropagandas ari kuitika pamarallies, idi Mnangagwa achiti no, ministers they must
do the slogan yekuti 2030 idi mnangagwa anenge achiri kutonga. This is the first issue. And then toona kuti aiwa pane mamwe prominent allies aidi mnangagwa anofamba achita marallies vachiti 2030 idi anenge aripo, zvinova zviri kucontradicta nethe constitution. Vanhu vazhinji munozviziva, mese munoziva kuti constitution inoti aiwa mutungamiri wenyika anofanira kutonga for 2 terms, but tikuona kuti there is now an extension. Kana vakati they are pushing for the kuti idi mnangagwa atonge to 2030, which means patoita extension yekuti idi mnangagwa is either kuti achapinda pama-elections emuna 2028 achikampena kuti akwanise kuextenda the 3rd term, kana kuti vachangoshifta ma-elections. Ndo imwe nawo iri kuonekwa kuti aiwa VP Chiwenga ndo vari kufanira kuti vachipiwa chigaro muna 2028 vapinde. Saka muri Zimbabwe ndezvimwe zvinhu zviri kuonekwa aiwa mubato reZANU-PF zvinzi aiwa izvi zviri kuhinda aiwa kuti ZANU-PF ikwanise kuendera mberi. Aiwa muri Zimbabwe izvi zvinoonekwa nevanhu kunyange nenhau yaWikinochivhayo futi vanhu vari kuona kuti aiwa Wikinochivhayo kuasosieta kwaari kuita nako taona kuti kunyange nema-military bosses vamwe havazi kufara nazvo. Pane chimwe chiitiko zvekare idi mnangagwa achibva kusummit tinoonga kuti aiwa ane achigamuchirwa tinoona vice president wake Mohadi ane achimugamuchira, asi makuweza kuti aiwa Mohadi atofesa ma-critical health issues makaona achiadressa achikwanisa achikolapsa achiadressa ma-students pauniversity. Ndo chimwe chitiko chinoratidza kuti aiwa munyika yeZimbabwe zvinhu hazvisina kana kumira zvakanaka mubato reZANU-PF. Ratidza kuti pane ma-power struggles ari kuitika, asi kunyatso kunzwisisika kuti zvii zviri kumbonyatso kuitika, chii chiri kuda kunyatso kuputika. Vanhu havasi kunyatso kunzwisisa kuti aiwa muZANU-PF maybe pada kuitika zvamboitika mugore ra2017 zvethe coup, vanhu havazi sure, havasi kunyatso kuziva. Nokuti vanoenderera mberi panapa paZimwe vachiti as Zimbabwe navigates a complex web of diplomatic relationships and economic dependencies, the party finds itself at a crossroads where decisions made in the corridors of power will reverberate far beyond the nation's borders. Saka ndo zvati kuoneka kuti aiwa mubato reZANU-PF zvinhu hazvisina kana kutombomira mushe, noda kuti makungoitwa mazvake vanhu vatongomuka vachitongofuma vachitongoziva tongoti aiwa kwatongoitwa zvinhu chakati zvisingachaitwi awa neprotocol yazvo. Saka ameno chimbotudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichichi pakati pamusoro pemaoccurrence ari kuitika mubato rethe ZANU-PF. Saka chimbotudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichichi. Tati tiwe timbotepfenyura live panapa paZim News Live kuti timbokwanisa kumboonana muchitipa maviews enyu kuti munoti kudii pamusoro pezviitiko izvi. Pinai kucomment section medu mutudze mafungiro enyu, ndopanda kuti musakanganwa kusubscribe, kulike, chero on the bell icon.